Mangwana 17 October izuva re1. Ndikuda kuti vanhu understand. I'm sure signal takainzwisisa. Mangwana izuva remasi. Handitanzwanana. 17 October is the day of mass. Then 18 October is the day. But we don't know what is the day of who. Saka everyone must play his or her own role. Ma action ya mangwana day 1. Saka people must play their role so that wane role yemusi wa 18 vanoita basa ravo vakasununguka. Varume, we are not playing here. This thing must be done once and for all. Yes, tiri kutenda solidarity messages ekuti vanhu vakugadzirira kuuya mangwana tiri kusangana pa Africa Unity Square in time. Asi ngatibudei neuwandu. We must not just come in numbers. We must come in big numbers so that we motivate wakari kutungamira program yemusi wa 18. Program yedu is going for 2 consecutive days. People 17 October. Vamwe 18 October. When we say we must deal with this Gananda, this must be done once and for all. Makataura mukati taakufanirwa kuita zvinhu zvitopedzisa. Vazhinji tiri munzira mekuti makombi akatichipira, asi tataura tikati anyone, anywhere, transport, we are there for you. Saka munotibata takuisirai nhamba yenyu kunzvimbo kwamuri marongana, then vari kuronga nezvetransport vachakutaurirai kuti munofamba sei. Asi imimi as the people organize. Saka munhu wese ari muZimbabwe, ari muHarare, hapana munhu asina mari yetransport. We don't want to hear anyone ataura kuti takatadza kuuya nenyaya yetransport. Tatotaura, handina kutaura pachikuru, tati munhu wese muka ugeze uye paAfrica Unity Square. Mad means anenge akakumirirai achimirira kukubatsirai kuti munofamba sei. Hakuna ari kufanirwa kutadza kuuya just because hapana transport yaawana. Pamberi nerevolution macomrades, 17 October program ye1. 18 October we don't know the program yani. Pamberi nerevolution.